Right, totautara isusu nezve musikana asati aroorwa, totautara nezvemusikana asati aroorwa. Right, ndoda kudzisai kastep kemunhu asati awanikwa, ndoda kuwanikwa. Even uri mukadzi wakatoboroorwa, adzisai kastep. Nariwere kufamba step, but nongokudzisai chikudemonstrate nemuromo, because step unosva tine mateya. Alright, step yemunhu asati aroorwa kana kuti ada kuwanikwa zviya usafambe pachibharanzi ndinoona zvinoita ndizvokudai andiri unenge wakamira position yemakumbo 2 wamira position yemakumbo 2 ndichazokuposition naye next time. Wamira position yemakumbo 2 uchida kufamba, so unofanira kudzidzisa kuti ndosaka ndiri kuslima but zviri kundishatisa zvaundoziva, but ndiri kuda kudzidzirwawo futi kastep kacho unoti uchifamba, so andika chiuno chako ichi chinofanira kupinda mukati kuitira kuti structure yangu yakashata isaoneka. Iwe kana uchiziva kuti une mateya ndinofanira kupfeka malong skirts kana kuti majinsi, fiti malong skirts, because like majinsi mamwe anotoneka mateya kudai so. Kana uchiziva kuti iwe uri munhu mudhafu usapfeka zvinhu zviri too tight. Iwe unofunga kuti uruva attractor, but zvinhu zvacho zvinoza manyama haisi, but unenge unofunga kuti ndakatopisa. Unenge usina kupisa, vanhu vari vatosiyemeswa newe. Iwe unofanira kuti kana riri jini upfekewo rimwe riya rakabatwa but zvipaka nepakati, kuti tikazobata futi kuita mabhambu hazvianzisa kuti wapfekera mapamba here kana kuti hamene zvimwe zvinhu zvawapfekera maona handisi kuwanza, asi nditaura zviri pafea. Look at your mirror usati wabuda mumbo nyatsotarisa kuti zvakamira sei. Right, ina handizi munhu wemamakeups kana kuti munhu anoda kuzorazora kumeso, that's why mugona kumeso wangu wakadai so. Ndiri munhu anongogeza very fast ndotobuda, but kana ndaita makeup ndichida kubuda izvezvi right now handaita makeup. Why? Because ndinoita mareactions kuri kutonhora saka ndoreacta saka ndongogeza chete ndosiya zvakatodaro. Right, pane nyaya yangu ndeyekuti step yemunhu achida kuwanikwa. Uza pane imwe step yekuti unofamba uiti vanoti ada kuonekwa kwazoti imwe step yekuti unofamba normal. Handiti normal, kana nditaura normal unofanira kufamba sezvaunongogara uchingoita, kuti kana wasvika pavanhu ndotanga kuita kuchinja step chichi zvinogona kutongokuluzisa mafesi anongada kukuwana. Chimwe chechitu dressing yachoni, kuti unyakurwa step hapazodawo zvimwe zvidressing zviya zvekupenga zvezvi, unofanira kungodressawo zvinhu zviri normal semunhu ada kuwanikwa. Kana wazowanikwa uchita zvinoda murume wako, whether anoda rongo, anoda trouser, anoda chii, but then usati wawanikwa dress wawo zvekuti munhu akakuonawo chakanga achikuona. Even mamakeups achoni, but apa tiri pasteps akamwana kanofarira kuuya patv stere kana kachimuvha muva. Right, unofamba kastep kuti te zvikuratidzawo kuti ndiri munhu akawanikwa, kuti step yekuti ndione ndiri panapa painonzi chichi, munhu anobva afunga kuti hamene zvimwe zvinhu zviri kuitika. Right, nyaya iripo ndeyekudai so ndiri kutaura nezvekuti step iyo inogona kubatsira, but nhasi handisi kudemonstrata zvangu, handakuudzai kuti sei ndisiri kudemonstrata, but then step totaura nezvekastep. Please, vasikana ngateka step. Mapfekero anotiitisa kuti step. Zvese dressing, makeup, whatever. Uchitofamba munhu andombera apa paita zvamama vanoda kuwanikwa ndonasizvo. Right. Pane second segment. Relax. Sasandapedza nebi. Don't worry, ndoda kugeza kusvika maita mushe. Right. Ndina nezumunhu mutsvuku. Ndiri munhu mutema. Right. Pane zvimwe zvinhu zvatoda kutaurira nezvazvo pafea chap makeup inonzi vanhu vachiti munhu semukadzi ukarova makeup ukaonekera uchionekera unofanira kutoonekera semunhukadzi wese ukalipstick ako chichi. No, fine, mamakeups ana kushata ndi, but nyaya ingoripo chingoripo iwana makeup unoita. Right, but unofanira kubuda real you iwewe unofanira kuonekwa sezvauri, kutonyatsooneka kuti inonzi maifadzi. Right, my name is Tsitsi Chaitezvi, but ndakaroorwa kwamacheyo ndinonzi maifadzi. Right, ndobva padombosha apa.
here in Zimbabwe, right? Unofana kuoneka kuti wakamira sei, because makeup unozwa inokuvhara so, but munhu akazonyatsoona real you manje, akaona real you chinozoitika ndechekuti dzimwe munhu anobva mupesa asvotwa newe kusvotwa so kuti I thought kuti munhu yakadai so, but asirizvo. Makeup inovharidzira manje, panofana kuti umbooneka real you, so that munhu yangu achikurora akazokuona wane makeup whatever waita zvaita, this is too funny. Ubva kuseri, and then akazokuona wane makeup anogona kuzoita sei kuzobwekana newe. Sometimes anenge atosvotwa kuti but then munhu ndaifungidzira kuti mutsvuku, ndaifungidzira kuti akadai so, but hazvisiri izvo andinoona, but gara waita real, especially kana unoda kuwanikwa ndi mamakeup harambidzwe, zvinoita kuti face yako iti uonekerwo chichichi anditoona, but then sometimes you need real you. Ndozvinozvo zvanaida kuedza kuzama kutaura nemi andika haiti ndoti achingodzidzisana bani mangwana chauya nezvimwe.